pano. Mwari ndiMwari wakanaka. Regai ndipfuurire mberi kushumira evhangeri, the gospel of the kingdom. Regai ndinamate. Father, we thank you for such a time to minister your word. Speak to us, instruct us, correct us and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Tada kuverenga shoko raMwari kubva kubhuku yaExodus. Exodus chapter 2. Exodus chapter 2 from verse 16. Now the priest of Midian had seven daughters. They came and drew water and filled the troughs to they filled the troughs to water their father's flock. The shepherds came and drove them away. But Moses stood up and saved them and watered their flock. When they came home, their father Reuel said, Who is it that have come? How is it that you have come home so soon? They said, An Egyptian delivered us from the hand of the shepherds and even drew water for us and watered the flock. He said to his daughters, Where is he? Why have you left the man? Call him, that he may eat the bread. And Moses was content to dwell with the man. And he gave Moses his daughter Zipporah. She, she gave birth to a son and called him Gershom. For he said, I have a sojourn in the land, in a foreign land. Pamuka nyaya yakati rebei, but I've cut it short so that I can preach so quick. Nekuda kwetime dzedu. Moses pachikamu chandaverenga une chakanaka chaakaitira vanasikana vemurume anonzi Jetro. Vakauya kuzochera mvura patsime ndokubva vatanga kurwiswa, iye ndokubva avabatsira kuti vagone kunwa mvura nekupa zvipfuyo zvavo. So vasikana ava vadzokera kumba, baba vavo ndokubva vabvunza kuti inda nhasi matikasikei? Zvikanzi aiwa, tine murume atibatsira nokuti pane vanhu vaida kutirwisa, the shepherds, kuda kuti ubate izwi iro the shepherds, vafudzi vatirwisa tichida kuchera mvura, ba ndokubva paita murume atibatsira tikakasika kuchera mvura yedu. Baba wacho ndokubva vati ko ari kupi, mamusiirei? Ndokubva vaenda kunotora murume anonzi Moses, auya pamba ndokubva adya agara nawo, ndokubva apiwa mwanasikana wemudhara uyu ainzi Zipora, ndokubva aroora vakava nemwana. Kuroora kwemurume anonzi Moses kune chekuita ne good character towards a stranger. A good character towards a stranger. Nzvimbo yaaenda it's a foreign land. That's why akapa mwana wake zita rekuti Gershom, nekuti wabudirira kana kuti wava nekukunda munzvimbo yevatorwa kwaakaberekerwa kuEgypt, but abuda muEgypt nekuda kwechikonzero chekuva munhu ari right. Haana kubuda muEgypt nekuti une zvaatadza, but nekuti waida kubata kurwa kwevana vechiHebrew. Ndokubva mumwe ati tichakutengesa kuna Faro, iye ndokubva atiza, kuda kuti ari kutiza hama dzake. Aida kuita chinhu chakanaka, vanhu ndokubva vatadza kumugamuchira, ndokubva atiza kuenda kunzvimbo yeMidhiani. Ari ikoko ndokuona vamwe varume vaida kurwisa vasikana vaJetro, ndokubva avabatsira. Ari kukontinya kuita chinhu chakanaka nyangwe kwaabva paada kuita zvakanaka kune vanhu vasina kumugamuchira. Zvavadaparidza manheru anhasi nderekuti continue to do good despite kuti vanhu vanozvigamuchira sei, because when you do good you are doing unto the Lord. Ini ndakakura ndine pfungwa yekuti prayer is the master key kusvika ndazodevelop understanding yekuti prayer is one of the keys. Imwe key inounlocka success kana kuti favor i-character kana kuti a good character, especially towards strangers. Murume anonzi Abrahamu kuti ave nemwana anonzi Isaac, chakaitika Genesis 18, akashanyirwa pamba kana kuti pane varume vatatu vaipfuura, ndokubva amhanya akawira mutsoka akati, Ishe, kana ndawanirwa nyasha, uyai henyu kumba kwangu mudye, mupfuurire mberi nerwendo. Varume ava vari mumba maAbrahamu vadya, ndopavakati, gore rinouya nenguva ino mudzimai wako achava nemwana. Zvoreva kuti Abrahamu paakava ne character towards strangers. Akava nebreakthrough mumarriage yake pakapronounswa kuberekwa kwemukomana anonzi Isaac. Zvoreva kuti character pachayo chinhu chinotoda kuti umire urwe kuti ive yakanaka, nokuti character ipersonal choice. Unogona kunamatirwa kuti uve munhu ari right, but hazvigone kushanda kana iwe usingade kuva right. Character yakamira mufree will kana kuti mupersonal choice. You can go to a good church, poparidzwa a good message, potaurwa the right principles to apply in life, but it takes the will kana kuti character yekuzviaccepta kuti wozviita here kana kuregera. Character ine problem one: haunamatirwe kuti uve munhu ari right. Unodzidziswa zviri right, wova nesarudzo yekuva right. Haugone. Mwari achitosvika munhu, vakapa munhu inonzi free will. So chimwe chinounlocka answer kana kuti breakthrough mulife yemunhu icharacter. Character haunamatirwe kuti uve negood character. Character unodzidziswa the right principles, then you will make a choice to follow them or not. Hazvisi pafasting to have a good character. Character iri pawill power kana kuti pachoice. Mumwe naanza kuti, "Handina matirinu, zvandiri kuita handizvifarire, ndive munhu ari right." Kune zvakavigwa papersonal decision. Even Mwari uchivada, kunamata uchida, but kuda chakanaka nekuita zvakanaka ichoice. Haufoswe nechechi kuva munhu ari right. Kana ukatopinda kuchechi kunonzi kuri right, kunoparidzwa zviri powerful, it's a matter of choice to be a good person in life. But hepano pane nyaya manje, ndepekuti pane zvimwe zvakavanzwa muupenyu zvine chekuita necharacter kana kuti a good character. Mozisi haana kuroora nokuti aiva nemari yekuroora. Mozisi haana kuroora nezvimwe zvinhu, but paakarwira vanasikana vaJetro patsime, baba vakataura nevanasikana vavo kuti, "Akubatsirai, mamusiyirei?" Pavakandomutora akauya pamba, ndokubva apiwa mukadzi unonzi Zipora, akava mukadzi waMozisi. Marriage mulife yaMozisi yakauya negood character towards strangers. Chiri easy kumunhu wese kuva a good person towards vanhu vaunoziva kana kuti vanhu vaunotarisira kuti vachakuitira zvakanaka, vanhu vaune hope yekuti vachakubatsira muupenyu. Ukasangana navo vachiita senge vari kunetseka, zviri easy kuti uvabatsire nekuti une hope kana kuti une tarisiro yekuti in future they can still help me. But yandiri kuparidza pano chinhu chiri very strange. Genesis, chakaitwa naAbrahamu pana Genesis 18, zvanzi akaona varume vatatu vachipfuura, akamhanya akanowira mutsoka dzavo, akati, "Kana ndawanirwa nyasha, uyai kumba kwangu muzodya." Zvoda kuti it takes maturity kuziva kuti ukaitira munhu chakanaka, ndiwe wawanirwa nyasha. Abrahamu akamhanya kune varume vatatu, akanowira mutsoka, akati, "If I found favor in thy eyes, please uyai nepamba pangu mudye, mugeze tsoka, mupfuurire mberi nerwendo." Iko kudyirwa, Abrahamu anokuti, "Ndinenge ndawanirwa nyasha." So it takes maturity and a deep understanding kuti kutoitira mumwe chakanaka kuwanirwa nyasha. Iprivilege yawapiwa naMwari yekuti waakugona kutoitira chakanaka mumwe munhu. So Abrahamu unotidzidzisa kuti kuitira munhu chakanaka iopportunity yawapiwa naMwari, nokuti inzwa, ndikapa murume we$5, ichokwadi anofara, ndamuitira zvakanaka, but paanogamuchira unlocka mari zhinji kwandiri. Saka shoko richiti, "Blessed is the hand that gives more than the one that receives." Why? Nokuti wandapa 5 anotenga zve5. Kana akafara sei, anongotenga zve5. But inini manje ndaisa trust muna Mwari asiri we$5, wamasimba ose uyu. Pandamupa $5, ndamulimita. Joy yake inocontrolwa neamount yandamupa. Akatoda kutenga jini ane $5 bond, haatenge. Even afara, angatotenga zvichida mabhanzi. But inini pandamupa, tarisiro yangu yekureceiva yamuna Mwari asiri we$5, wamasimba ose. That's why it's a great opportunity and honor. Kuti unge uri padimension yekuti you can reach out to others. Nokuti paunoita reach out to others, you are unlocking zvizhinji zviri muna Mwari, iwe wabvisa zvishoma zviri pauri. Wese akupa mari, nyangwe ukafara, mufaro wako uri limited palevel, paamount iyoyo, pavalue yekuti inotengei. But akupa unogona sekunge ane zvaaburitsa gamba, nyangwe ane zvaaburitsa, unlock a big door yekuti akutarisira kupihwa naMwari asiri limited with any amount. Saka uchizviona natural ari kuti mbeu pachayo ukaikanda muvhu haibude kari kadzinde one, unobuda uri muguri wechibage, iwe wakakanda tsanga yechibage. Zvoreva kuti paunorilisa one watozvipa a prophecy for many. So blessing iri pakurilisa nokuti the outcome is plenty. It's a great privilege yakaitirwa Abraham. Saka akati, if I found favor in thy eyes, uyai kumba kwangu. So pano murume anonzi Moses chamupa kuti agone kuroora acontinue with a good character, although kwaabva hakuna vanoappreciata. Why? Akambosvika imwe nguva pairwa muHebrew achirwa nemuIjipita, iye ndokubva apindira akauraya muIjipita. Next time ndokubva aona muHebrew achirwa nemuHebrew, paakabata haana kunzi thank you, akanzi tichakutengesa, wakambouraya muIjipita iwe, tichakutengesa kuna Faro, ndokubva atiza. He is running away nokuti ane chakanaka chaaita. But guess what? Lose heart nespirit yekucontinue to do good although kune vanhu vasingaappreciate. I want to assure you this: in life there are people who do not appreciate no matter you do good to them. Ndo zvinoita kuti vanzi vanhu. But what you need to do is to continue to do good, because when you do good you are doing it unto the Lord. Munhu anokanganwa, but Mwari akatendeka. Izvezvi unenge une pfungwa yekuti haa, ndingarambe ndichiita, vanhu vacho havatende. Pane song yandomboplaya mota so yasystem inonzi wenyama hatendi. Saka ndiri kuparidza is a spirit. Mwari mweya, haasi wenyama. Wenyama akasatenda, it's okay, but ndiri kuitira Mwari who is not flesh but spirit. Jetro kwakuudza vana vake kuti endai munotora munhu iyeyu akubatsirai. Mozisi auya pamba ndokubva apiwa mwanasikana anonzi Zipora, ndokubva aroora. Marriage yake yauya nokuti ane a spirit isiri kufa mari yekuti kudii? To continue to do good. Kune shona inoti nhamo yemumwe hairambirwe sadza. Statement iyoyo ikakubata, even lifestyle yekuva an intercessor in the kingdom of God you cannot be. Why? Nokuti unongochiti handinganamatira nyaya dzemumwe, ndine dzangu. But izwi rekuti intercessor rinongoreva kuti munhu anomira on the gap on behalf of others. Tsimo iyoyo inokurwisa kana waamuna Kristu. Nhamo yemumwe hairambirwe sadza. KwaMwari uku unogona kutotsanyira nyaya dzevamwe vanhu. Chinzwa ka, when you stand on the gap as an intercessor, nyange uchifungidzira kuti uri kumirira vamwe vanhu, ende uchimirira vamwe vanhu, but zvazvinoreva muna Mwari, anodiridzira vamwe naiye unodiridzirwawo. A good character ichoice, haisi nhau yechechi, hakusi kunamatirwa, hakusi kumanikidzwa. Ah, kana ukatonamatirwa kuti uve right, iwe ukasada kuva right, pane nyaya. I always love examples. There was a time, when was that? About 2013. Rimwe day ndichiparidza panapa muna 2013. So taingotaura an illustration kuti ha, toda kukunamatirai vese kuti zvemasuva kuti muregedze. Mudhara ndokubva auya zvanzi, shuwa ha, nyaya yandifariri, ndinamatirei. Ndikati tanamata, ndipei phone ndidzime nhamba yake. Zvanzi unongoidawo just in case. Unozoona kuti prayer haishande pakadai. Man of God, God bless. Prayer pakadai haishande. Imi kana muchinzwa Jesu ane power achiti akaporesa munhu, oti kutenda kwako kwakuporesa, saka chinoporesa chii? Kwani? Because Jesu ari kudii? Ari kudii? Jesu aifanira kuti wachiona ndine power, ndakabva kudenga, mafake pastor isa ndini ndakatumwa, wapora. Yes, Jesu aitopa credit kumunhu wacho apora kuti kutenda kwako. Zvoreva kuti ikoko kune nyaya, nyange kuri ikoko kune problem. Jesu hapana paakabvunza kana kushanda kuti wazvaona ndine power ndinoporesa. Aitopa credit kumunhu apora kuti kutenda kwako. Kurati kune chinhu chinoda kubuildwa mulife mako chinoconnecta the power of God to manifest. Mozisi asvika paholy ground, Mwari vakati, "Bvisa shangu dzako nekuti nzvimbo yauri itsvene." Zvinotoreva kuti anga atosvika panzvimbo tsvene, but he was not aware nekuda kwezvanga zviri paari. Zvoreva kuti zvakafanana nekuti munhu ane rubber kana kuti insulator akabata magetsi, anonzwa sekunge hapana power. Why? Nokuti insulator inoresista the flow of power. So character can be like an insulator to the power of God. Saka Bhaibheri richiti kuna Mark 3, in Galilee Jesu wakaita minana mishoma because of their unbelief. Bhaibheri hariti Jesu kuGalileya mushoma kana kuti kuGalileya haana power. Rinoti akaita zvishoma because of their, not because of his, but of their unbelief. Zvoreva kuti ikoko kune nyaya inotoda kugadziriswa, nyange kuriko kune nyaya dzaunoda kuti Mwari vagadzirise. So Moses kwaabva ari kutiza. Why? Ari kunzi, "Toda kukutengesa kuna Faro." Yeti paari kutiza, chinhu chaasina kuluza igood character towards others. Nyangwe ane zvakanaka zvaakaita kuEgypt, hakuna wakamuappreciata. Vakati, "Toda kukutengesa kuna Faro, wakauraya munhu ukaviga muchechi." Ndokubva atiza, achinosvika pane rimwe tsime, ndokusvikira pane imwe fight futi. Ari mumwe aigona kuti idzi